chatova pop vakusimba ndapuwa pe vaidandi nange paposi echo chakavatuma chakazoguma chatova pop saka Mwari ndishandise asi vanondishanda musavapape varikugarwa ndionitsoma ndikavatatirei vakufunga ndobato nhasi ndichaenda mberi They've been working on me kutoita tim kuronga kudonetsaini manje handiswe hondo ndiri wepisi aita zvemagrusi unozina kana malinksi tatenesi pasina kana hit chandingoziya get down nomanis kuna matona chacha vandibvisire mawins gore richitanga tatine planet atakameka zvimwe takakunda zvimwe zvakaenda kumawe takapinda bizi kuruka fenzi taida mamea kaenewe vaida unzora paseri vamwe vapuwa fresh magumo anga varoma echo chakavatuma chakazoguma chatova pop vakusimba ndapuwa pe vaida ndinange paposi echo chakavatuma chakazoguma